With another. If any of you, if Mr. Madao, Reverend Madao, yes, has a dispute with Reverend Chiangwa, yes, dare he take it before the ungodly for judgment instead of before the saints? Should Madao take his case to the High Court instead of between the believers? Yes. Madao vanofana kuenda nyaya kwa High Court here. Kana utinofana kudaidzwa ma believers. Kana kutotsvaga kwa mugodi. Kana ari ma believers. Yes. Kutoti yaikuna mutibatsira nyaya ineta kwa FM. Yes. Kutodaidzwa kwa mugodi neve Roma ma Catholic bishops vo chakuta. Kutodaidzwa nokuna nasa iwe chakuta. Uyaiwe taita dambudziko pane nyaya iri pana. Kana vari ma believers. Kana ari ma believers. Yeah. Nokuti manzi kune ndangariro imwe chete. Yes. Nekufunga ku kumwe. Fungisa yakati danai vakuru vanofamba nani vabati vanhuwatiwa vamagaya vamakandiwa nababa kuti ngavangadai vakadaidzwa ku AFM zvino havana kudaidzwa haleluya amen kana vari mabelievers ndovangadai vakadaidzwa nevari mandu kuti vane zvavo yes vasina kuenda kunomangara kukoti before unbelievers for ungodly yeah. Judges. Yeah. So if these judges are ungodly, which means they are satanic. Yes. Ah. They belong to the devil. They belong to the devil. Yes. Then the people of God, what are yao, kuno pa satan with titongero yedi. Tuna kuna matamari watu kude. Pasnewe. Maganzi murimunyu are the light of the world. Yes, I know timurimunyu unurunganyika. But the panama shoko waka sota wala manji. Yes. E kuti asika na mwenye watu nurungunda. Ah, ucha. Nurunga ne. Ah, saka, kana AFM waka mpenga uri mwenye, sometime bed. Yes. Ah, yes, no watu nurungunda. Yes. Saka, apasina chimo chichasha niswa kuita season the sword, kuti ite back to its season. Yeah. Saka, apasina chimo shoko chichasha niswa kukatisa AFM kuti ite cheche. Yes. Kuzi ya nurungunda. Yeah. Saka namaku kufura mberi muri kuti tiwane kuchechi ndimei but munhu wadurungunda. Yes. Verse number 2. Do you not know that the saints will judge the world? Yes. But now the saints are taking their case to the world. Yes. Vice versa. So how will you judge the world if you were once judged by the world? Yes. Zvino reva kuti vanhu vaya vayaka inyika. Saka nyaya dzenyika dzemuswa kumatare enyika. Yes. Iye anonzi matare enyika. Yes. Saka pavakaendesa vakaendesa kumatare avo chaiwo. Saka zvinoita kuti vanhu vaya inyika yakadisguisa. Kuti unge chechi. Yes. Hallelujah. Amen. Kufunga kwenye mwafunga tawa madao mashoko awaziwa wano maziwa awaziwa second konde nchabu niki 1 konde chapter 6 awaziwa wano iziwa saka save akaenda kukoti pastor mkuru president niko kutoku president ya kutoku president zato ose nyika nukuti checha ina president ina president amusi sile say imani checha ina president Paulo arikuti akapa vanhu zvipo. Ndobva atotsana kuti akapa muti wa apostle, ama profeta, ama evangeli, ama vadzidzisi nevafudzi kuti vachene vese vakwanisirwe basa ravo rekushumira Mwari nerekuva pamwiri waKristu. Avakwanisirwe nema president. Ava 5 ava ndo vanhu vakakwana. Saka akazoti church inotungamirwa na president here. Satan. Nika yetu mabirwa na president na munanga church yetu church president kuteta my election nika yetu my elections church yetu my elections shokoroti musazvienza zvane nika mushandurwe murangariro wenyu muchivandudzwa yes Haleluya. Amen. Varume kuna matakwa takaparidzirwa panyika panapa. Ah, gosi.
90% yacho inema. Inema ya. Taka tenda nema. Iwo wakantarisa waka tenda. Yes. Andi duku kwa nzira ka. Yeah. Na hundi kwa kwa nzira, unofura mbe ufu kwa tu, una mata uruka mbuti. Waka tenda kwa nema. Ende enzi wandi buhuta ura chumuchini. Hauna ucha kanyanya kuhipacha wakaita, nukutu waka tenda kwa kaparitu. Yes. Waka pariza, ndo waka paramosu. Yes. Saka jesa anoti iwa wano sabuta wacha pindi. Yeah. Saka wana kutivisa wano da wako pindi. Yeah. Otota ura wafarito kutimaka pisa kiyo kusivai. Kusivai, ya. Mune namu. Hallelujah. Amen. Saka checha hende kukoti. Mune ambo shikaneza, checha hende kukoti. Ha, hende kukoti. Simuka unawenda kukoti inyika, ikambani, organization. Yeah. NGO. NGO. Kana uti CSO. Yes. Saka FM CSO. Yes. Vapostol wa Africa CSO. Ndo saka yaka registra. Yeah. I operate isina ku registra wa government. Ina musipa kunu. Yeah. Nakuti ndeso nyika. Yes. Paul anoti imimi you were called to the church of the firstborn who are registered in heaven. Yes. Achuta ana Peter anoti faraya kuti mastain yaka nyewa kudenga. Yes. Your names are written or registered in heaven. Yeah. Saka church yaka registra kudenga. Yes. Zora uti headquarters ya church yaka kudenga. Aisi pachumiriri. Aisi panyika. Aisi pa mapapa pachitope. Asi yetu kocha sepa mgoti ndo yeni pachitope. Kuna utu kwa mgoti ndo kuna kuchitope ndo kuna head wa mgoti. Yes. Head wa church ndi Kristo. Yes. No Kristo asi head wa mgoti. Head wa mgoti ndi Elijah mgoti. Yes. Aka sofa aka siwa wamwe. Manje paka mpepa pinda madakati. Aka sofa pindi guru wafuti. Na enya manje recently. Na enya leadership yo. Yeti wa apostoli wa Afrika ndi wa maja. Sawa koti ya katumfana huko nukutura nzumba ya babu wako yuwa chino wa penyo. He is still there. Yes. Saka your case is thrown out. Waka enda wakoti. Inyika. Hallelujah. Amen. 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 Saka mkwana kwenye mina yeti wa church. Mamutu ti ndiye bishop. Ya makarashika. Na bishop wenye sese. Chesa akaita mistake iku ya Nasmane. Ho ho! Hey! Ah, mumoto mune pinda zimwe shasha, te chuputika mafuta ule. Niku simu. Kito kato mafuta. Zimu moto. Matumbo wakare. Mafuta azimu moto nukwe tupira. Mafuta azimu anuwe tira moto kupira. Hallelujah. Amen. Anzi ina Paulo. Alright. Izwandi kutangu kutawara suzwe choko hati ndoza wa sinu boa azuru wadza chukuto teo pana padaya hati maswana po ndatoro wa kare maswana po kwa rewa munga kutawara nandu kutawara haa kwa rewa waishi amen amen sinyesu yesu munu chika kutu violence arayotia mkone uya amen amen so kutawara sara kutu kutawara matara aaaaywa kwa umaini nge hitiki na munu mwazo stawara wa mberi yes zota kwa mtemo kutu sirimu ere so wani kwa sisimo asichirimu mtemo manje if island saka unu yura nekutu kupari tafu angela akosin constitution yes mbapu yes akura mbiti kwenye constitution kupari tafu angela yeah akuna mtemo unura mbiza kupari tafu yeah constitution yes mbapu ayera mbiza andikuta wazo ma statutory instrument ndikuta wazo constitution statutory instrument ya osi mtemo ndosa kwa uche expire yes wakangu wetu wanekuda kwa COVID patisho kwa harimisu kwenye COVID manji amen hallelujah yes izo saandu kuruko ya ina nzi variant iliku nzi chingu iliku ya anzi omba wati ilimushi omikron mingyo saaru kitu nakandu kutawere iya omikron niyo yeno to uya asi ika uya ikakuwa na osina kurama iwe waka mteka maski ya kaveri kitu kwa machira maini ine line nge chita ya tumukati osina kurama omikiro ni isha kutuwa ikakuwa na waka sanitizer wene chukupu cha sanitizer mwumu chifamba na jowe chakumbova ikandu kutawri hey amen amen hallelujah amen
Ezeke ila akamoto wanakatika nandatuma osha ya kai papanyika. Nimara antuma. Nimara antuma osha. Amen. Kana panyika paina Job na Noah na Daniel. Kurura makwavo kuchawa rugira pa osha. Saka mare ana kuti vana vacharwirwa nemamasa. Aiyo. Kuti adai kutika ndima purisa kutotora wakamari okechingwa. Kugona kwasina masa. Kwete kuti ndozvinodzira vanhu. Aiyo. Vakafa kuAmerica vanga nemamasa ari nani tani yako ya wina. Yaka soma makoni kai. Hallelujah. Amen. Kuna vakafa kuAmerica vanga nemamasa ari nani kupinda. Ya. Vane masata izi ari nani akapasiswa ne standards association. Yeah, qualified. Hallelujah. Amen. Yes. Verse 3. Verse number 3. Musinga ite chinu nenaro. Musa ite chinu nenaro. Naro zirukuta ito wazi hazi ya wakwanda itaoro. Ya. Hazi iwe na mwani. Kana no kushukuta. Kana no kushukuta. Asimu mwana mwangati. Ni mwe ono sinimisa. Kuna ya kuti. Kana waruma andaka ura nesho wawaya. Magazi sanyaza wakotula. Kana waruma tenji. Mumwe na mwe wawunga asu nini pisa. Yes. Mwana mwangati ne moyo unoshinini pisa vamwe vanomupfura iye pakunaka saka pata kuti vamadawo vati vachiyango vanondipfura pakunaka vamadawo vachiyango kuti vamadawo vanondipfura pakunaka kana vadaro zvinini pisa vodzoka pamwe chete. Yes. Amen. Saka iyo judgment iyo haiwani kuhukoti ba yekuti be humble koti haina humbleness. Saka havana kupuwa judgment yandapai nekuti vakaenda kukoti iyi inobva mushoko ramwari. Saka mavana kuti varume vakatsauka pakutenda kudai. Haleluya. Amen. Yes. Mumwe nomumwe ngaarege kutarira zvake. Mumwe nomumwe ngaarege kutarira zvake irwai varume kana vanhu vachina mata mwari. Yes. Akudiwe munhu anongoti zvangu chete ndokokwangu ndokunofanira kuuya vanhu ndinofanira kunge ndine mota nemabuilding anfa. Aiwa vamadawo musadaro vachiyangwa musadaro. Mumwe nomungarike ngotarira zvake chete. Asi ngaatarire zvevamwe. Ngaatarirawo zvevamwe vari kusaidi kwachiyangwa. Kuti saka kana cheat is the right ava kana saka vozodii. Vatoenda kunoparara. Saka kuti ngavaendapo. Eish. Haleluya. Amen. Kutaura kwatiri kuita nemi kundoza ndo kwamuri vamwe muri kuna na FM muri kwamugoti. Ndiri kutaura ndine mumwoyo wekuti hamufanira kunoparara. Ndosaka ndiri kuudza chokwadi. Amen. Amen. Ndosaka ndirikuudza ichokwadi chekuti mugodhi apostolic church haisi church yajesu. Haisi. Haina kutangwa najesu. Yakatangwa naerija mugodhi yajesu akaitanga pamuchinjikwa. Paulo akatonyora kuti fudzai kereke yamwari yaakatenga neroparati. Amen. Yamwari kureva kuti one. Yes. Saka mwari haana kutenga mugodhi. Aiwa. Pamuchinjikwa. Haana kutenga Roman Catholic. Akatenga kereke church. Yes. Eish. Zvokuita kuti Roman Catholic yanga isiko pakatanga chechi. Yes. Histiriwo dzinotaurwa nevanhu vanotozota kuti Roman Catholic yakazotanga AD 70 chechi yatanga AD 32 around 28 years chechi yatanga nobva Roman Catholic yazotanga. Saka haugoni kundiudza kuti Roman Catholic chechiwo yakatanga 38 years later chechi yatanga. Uye pakatanga Roman Catholic church yangaenda. Yes. Church yangaendepi? Jesu akati ndichavaka kereke yangu pamusoro peruwaro. Mazuva eyajesu angaikundi. Saka yajesu haiparari. Jesu kuti kwamboita majagechis. Church ikangobva kunyepa. Vanomano. Kuda kujustify zvinhu zvakatangwa nevanhu. Yes. Jagechis. Idarkness iripi rinokunda light. Naiki darkness irudziri rinokunda light. Jesu anoti I am the light of the world. Kuti kuti akakundwa nedarkness for 400 years. Jesu asina chaita akavharwa nerima.
Hallelujah. Amen. Yes. Verse 5. Ivaine moyo uyo wakanga uri muna Kristu Jesu watendi yese paspedenga vakanyoro kuti vave nemoyo wakanga uri muna Kristu Jesu. Yes. Hallelujah. Amen. Ndoa mina wewe. I thank you, Lord. Amen. Hey. Murumuwe haguma kutawusu wandika. Anza usiu. Saka na musina mwe wangaru muna Kristo. Ama yangu muna obongo. Saka kuto diwa izo zizi. Immediately. Kuto tende uka. Kuto tenda kuna Jesu. Kuto babatizwa. Jesu Kristo ukupa mwe wake. Hey. Uchifana nana ema. Kwa ni mwe wakanga urumari. Ebe kana wadaro wane shuwariti. Yekutika na Jesu kwa yana sumanero. Ndugwedi. Amen. Hallelujah. Amen. Yes. Iye kunyanga kanga kafanana na mwari. Kristu Jesu kunyangwe akanga akafanana na mwari. Point number one. Yes. Anga akafanana na mwari. Ana kuti kuenzana na mwari nde chini chinofanira kubatisiswa. Point number two. Kristu akanga akaenzana na mwari. Equal to God. Equal to God. Who is equal to God? God himself. Is God himself? Saka Christ is God. Ana kuti kuenzana na mwari chini chinofanira kubatisiswa panguva iyoyo. Asi wakazvidurura iye. Akazvidurura iye. Akazviita muranda. Akazviita muranda. Akafanana na vanhu. Ana kudurura mwana kuti amuite muranda. Aiwa. Akazvidurura iye akazviita muranda. Akafanana nevanhu. Akanzi mwana komana wa David. Iye ari mwari azvidurura kuzviita muranda. Eish. Akafanana nevanhu. Akataonekwa nemufananidzo womunhu. All right. Saka pane nyaya, pane medzi dziri kuitwa. Yes. Pakutanga tanga shoko rinoti Mwari akasika munhu nemufananidzo wake. Yeah. Hallelujah. Amen. Wakubva munhu azorasa mufananidzo waMwari. Saka Mwari akudzoka kuda kusvikodzorera mufananidzo wake kumunhu. Saka iye Mwari ndiye akuya nemufananidzo womunhu. Yes. Amen. Uko akambosikwa nemufananidzo waMwari, Mwari ndiye anemufananidzo womunhu. Hey. Hey. Yeah. Hallelujah. Amen. Akataonekwa nemufananidzo womunhu. Akazvininipisa. Akazvininipisa feta. Akaterera kusvikira parufu. Akaterera kusvikira parufu. Ndirwo rufu rwomuchinjwa. Verse 9. Yeah. Hallelujah. Amen. Saka Jesu paakaenda pamuchinjwa payapa, akanga achiobheya Mwari. Aiteerera Mwari. Yes. Akaterera kusvikira parufu rwerufu rwomuchinjwa. Hallelujah. Amen. Amen. Yes. Yes. Saka Mwari wakamukudza zvikuru. Saka Mwari akamukudza zvikuru kukudza iye Kristu. Yes. Akamupa zita rinopfuura mazita ose. Chinongo chote kudu. Ndauda kukudza zita repamusoro mazita ose mani. Kwete zvamusoro mazita. Jehovah. Jehovah. Aiwa. Ah. Verse number 9. Yes. Therefore God exalted him. God exalted him. To the highest place. To the highest place. And gave him the name that is above every name. And he gave him the name that is above every name. What is the name that is above every name? That the name of Jesus. As that in the name of Jesus. Every knee should bow. Every knee should bow. In heaven. In heaven. On earth. On earth. And under the earth. And under the earth. And every tongue. And every tongue, every language. Confess that Jesus Christ. Who confess that Jesus Christ. Is Lord. Not Jehovah. To the glory of God the Father. Hallelujah. Jesus Christ is Lord. Lord. Because Peter can't operate the evangelia. I said to Jesus, I'm going to go to the church. Yeah. Mary Magdalene is Shena Christ. Amen. Lord Jesus Christ. Amen. Amen. Saka muzita iri ra Jesus Christ mabvi ose evari kudenga nevari panyika nevari pasi penyika anofanirwa kupfugama. Saka hatipfugame muzita ra Jehovah. Tinopfugama in the name of Jesus
Christ. Paul and the Roman Gorachi sources of Neta Bonifacians. Yeah. Can I use a shock or can I basa? Yeah. It I saw some Zitara Jesu Christ. Muchunga Maribabane. Saka kuna kuna mata mguwe na chirine kumodaizu wa sitara jehova kukanzi kuna mata mwari iko hakuna na kuti jehova ndia kawa yapanyika se mumi yes sebo haso burita sarake pache na kutano nsi kristu saka wana wana fukama musitara kristu ndo sitara unaizu wa baitu mkakumbira chini musitara angu ndo sitara hile wero rekuti Christ. Hallelujah. Amen. Saka Paul anotisio pali za Kristo akarwerwa pa? Namchinjwa. Why Paul arikuto pali za Kristo akarwerwa pamchinjwa? Nakuti iye Kristo akanga ataura na vatidzwa. Amen. Amen. Achiti ndo mashoko angu andakakudza ndichiri neni. Yes. Kuti Kristo unofana kutambudzika. Kwete kuti Jesu anofana kutambudzika. Kristo anofana kutambudzika. Agomuka kuwakafa nezva rechando. Saka akatambudzika akamuka kuwakafa asi Jesu pa. Ndi Kristo. Amen. Kana amuka zvodi kuti marudzi ose aparidzwe nezita rake iani Christ. Kutendeuka nokanganirwa zvi vachitanga bajerusaro. Yes. Saka repentance and forgiveness of sins inoparidzwa in the name of Christ Jesus. Aiparidzwa in the name of Jesus the Son of God. Aiparidzwa in the name of Jehovah. Yes. Inoparidzwa in the name of Christ Jesus. Saka we preach Christ crucified. Atiparidze Jesu akamutsa Lazaro uya. Aiwa, nguva yaimutsa Lazaro nguva yekuponeswa kwaona hanga isati yakwana. Yes. Aitoti nguva yangu isati yadi? Isati yakwana. Yakwana. Yei, yekuti vhangeri paridze wanhu. Inokwana zvadi kana ndarowerwa ndavigwa ndamuka. Ndipo chitanga salvation kuparidze. Amen. Saka ukaparidza Jesu akaponesa mukadzi aibuda ropa. Aponeswa wani. Tona Jesu akaenda pamuchinji kwakavigwa akamuka. Ndiye akaparidzwa nana Paulo. Yes. Hallelujah. Amen. Ndiye ane salvation, ndiye ane forgiveness of sins. Kana vana vatenda kwari. Saka chichenjera pakupandirwa pakachiwa stare kuti Jesus. Pane risk. Nokuti Paul akati kana mukazoparidzwa mune Jesu. Yeah. Kana kuti anoti achange Jesus. But ndi Jesu upi ari kuparidzwa. Hallelujah. 1 Corinthians chapter 1 verse number 23. Yeah. But we preach Christ crucified. But we preach Christ crucified. Yes. A stumbling block to the Jews. But Christ is a stumbling block to the Jews. And foolishness to Gentiles. And foolishness to Gentiles. Everyone that all right. It's foolishness for all. Yes. It's not going to be able to Jesus or not. Yes. It's not going to be able to Jesus. It's foolishness. Yes. But to those who are called. But to those who are called. Both Jews and Greeks. Both the Jews and the Gentiles. Christ, the power of God, not Jesus. Christ, the wisdom of God, is the power of God and the wisdom of God. So we preach Jesus Christ, who was crucified. So the evangelia kuponeswa kwanhu inotanga kana Jesu aroerwa pamuchinjikwa, anikwa, amuka. Ndopandanga evangelia. Saka paipa akatuma vadzidzi achiri muponi kuti ndiye unoparidza pa. Ndosaka vakadzoka asina kana mutendi wanhu vakati uya atenda. Vakati kuti zvekuti mwaya akatenda ichibuda. Hakuna kana wana akatendeuka. Why? Because zitara kana kasatira kushanda. Anga asati akudzwa. Yes. Saka kana arowerwa amuka kuvakafa. Gospel reparidzwa manje in his name. Hallelujah. Amen. Amen. Yes. Saka ndikakuparidzira Jesu akamutarazaro. Jesu akasonza patimeyo. Je, ndiri kuparidza hangu. Asi Jesu andikuparidza yako nokuponesa. Asi ndikakuparidzira Jesu akarowerwa pamuchinji kwakavigwa akamuka. Sezvo kutaura Paulo pana. Is what much better. Hallelujah. Amen. Hey. Chapter 15. Is what power is better. Verse 1. First Corinthians chapter 15, verse 1. Is what power is better. Zino amatsangu. Zino amatsangu. Dino kusivisa ivangeri. Dino kusivisa ivangeri. Andaka kuparidzirai. Iyo yamaka gamushira. Iyo yamaka gamushirao. Nea muno mira wa mairi. Nea muno mira wa mairi. Iyo ya muno kuweza kwao nayo kana muchipa kisa ni muto wa takaiparidza kwa muri
kana musina kutenda pasina izwa vhangeri yacho nokuti pakutanga akakupai izvo zvandakagamuchirawo kuti Kristu akafira kwete kuti Jesu kuti Kristu akafira zvinhu zvedu sezvo zvakanyorwa pamagwaro uye kuti wakavigwa akamutswa nezuva retatu sezvo zvakanyorwa pamagwaro ndovhangeri yakabatwa napoi nekuti Jesus Christ died for our sins and he was buried and he rose on the third day. Haleluya. Amen. Saka ndati kana wakuparidzirwa Jesu chenjera kuti uparidzirwa Jesu tinoparidza Kristu akarohwa pamuchinjikwa ndosaka mbavha unoziva kuti vafundisi vako mhauziva nembavha mbavha mbiri dzarohwa pamuchinjikwa naJesu imwe mbavha yakati hausi Kristu here aina kuti hausi Jesu here yakati hausi Kristu here uziponese uponese nezvo mwana nekuti Kristu tomuziva kuti kana auya anoponesa tiponesewo mwana imwe mbavha ikapindura imwe yayo ikanzi hausvike kunyange namwari here zvakarohwa pamuchinjikwa pamwe chete naye kuda kuti mbavha idzakarohwa pamuchinjikwa pamwe chete namwari haleluya saka anonzi mbavha ndiani mbavha ndiani ndisatani saka usatambe nasatani haana kuchipa haleluya akateedza zvose zvakaitwa namwari usikaenda naye pamuchinjikwa mwari anorohwa pamuchinjikwa satani anorohwa futi aizvo parema kwikwi haleluya satani anorohwa pamuchinjikwa pamwe chete namwari wacho zvokuti iye nhasi ukaparidzwa muchinjikwa uchenjere uri kuparidzwa muchinjikwa wedu amen haleluya ameni ameni anozobitwa manje pakuenda kunovigwa satani achinovigwa kristu achivigwa 3 days kristu womuka satani zvafarana paakadyirwa njoka yacho ipapo asi pakuende pamuchinjikwa vakaenda vese zvokuti wakazopazwa muchinjikwa amuchinjikwa teoteza muhuro muchinjikwa urai iwajesu pane muchinjikwa mitatu ende hona yemubavha kuwanda i2 wajesu i1 saka wakaisa muhuro ndewani haleluya amen amen izvozvi zvokataura nemabhishopu echecha kuti munoziva here kuti satani akarohwa pamuchinjikwa pamwe chete najesu unoti ndoheresiyo chapter 23 verse 39 haleluya imbozva chapter 23 verse 39 verse 39 yes ndinuka mumwewatadzi mumwewatadzi vakanga vakaturikwa wakamutuka achiti aiwa handisina kuenda kwese vatadzi alright zvikanzi munhu wemutadzi anenge akaita se anoita zvinhu ndianzi mutadzi saka anonzi mutadzi ndiani John chapter 8 anoti satani anoita zvinhu kubva pakutanga kuda kuti mutadzi kubva pakutanga saka mumwe wavatadzi vakanga vaturikwa najesu pamuchinjikwa mutadzi ndisatani akaturikwa pamuchinjikwa naye jesu kuri kuda kunyengera vanhu chete iko but kristu aisiva ake kuti handeipese pamuchinjikwa pano pandiro kudya chete njuga yechecha kuremera ipapo aleluya pakuzomuka kuvakafa ndopakarema njuga ipapo haleluya judhasi isikariyoti haana kuzomuka paakanofa mufura munda pai mbavha dzakaturwa pamuchinjikwa dzikanovigwa hadzina kumuka kunze kweyakanzwirwa ngoni akanzi kubva nhasi ndichava newo musha wabongo kweyakanzwirwa ngoni asi haina kumuka yakatomirira kudzoka kwajesu kuti izomuka haleluya amen iyoyo ndoichamuka iri 1 imwe yacho yo haimukaya satani amuke kana mukaona satani akumuka akumukira kunoparadza akuenda kugena amen but ndikukutaurira kuti akaenda pamuchinjikwa najesu tek rwese haleluya amen amen yes satambe nemurumani satani ndiwo mosura muchiimba hii mudondomo ndokutsika satani hiya ndokutsika satani hiya ndokutsika satani hiya
Iwe kaka kwa na ipo Satan iwe kuti iya iya ya ndo kutika iwe ume Satan akaita naro na Michael kuita naro na Michael archangel of God kuita naro kurugira mchungu wa Moses Satan alikuti bodi ya Moses waende na Michael akata azite azisho korino ti Michael akajika kutuka Satan yeah. Oh Jude chapter 1 verse 8 is chapter 1 verse 9 Jude verse 9 Asi Michael mutumwa mkuru Michael mutumwa mkuru nguwa ya akarwa na diabolos nguwa ya akarwa na Satan akaita naro na akaita naro na Moses wakachika kumupa mosha na mashoko Michael akachika kupa Satan mosha na mashoko ya kuchuka asi wakati ishenga akura ere ishenga akura ere kwete kutini ishenga akudu yeah. Michael kuchika yosu mwazo mfunde soka Satan limba Manda wako yu Asivanu awa Asivanu awa mapasta haya Wano tuka za wasinga ziwi Hey Hallelujah Jude 1 verse 9 Hallelujah Amen Wakazi mapasta wa chata nurumba Shabuta tu wakati tamba tambori Satan nurumba Iwe Hallelujah Amen Shukura mwari Saka vanhu vese vakaparidza munyika Vazhinji vacho havana kuziva zvinhu zvavaiparidza Yes Saka Jesu akati vazhinji vacho vakwandiri nezuva rokupedzisira vachiti ishe hatina kuprofita muzita rei kuna kuti vaiprofita hey. Saka usazoti kuprofita kunoita profiti wenyu wekuchechi it's a qualification yekuti anopinda munaka musho kudenga aisi achatoudza ishe Jesu Kristu kuti taiprofita muzita rei yes. Nekuita mabasa esimba mamiracles saka usazoti kuona kuchechi kwenyu kuchechi mamiracles kuti auya qualified tichienda kudenga Hallelujah. Amen. Nekukurita mweya yakaipa mustare. Ukaona pachikaswa matemoza achiuya pasure. Hallelujah. Amen. Ndakaona rimwe richikaswa na Fred musuno. Ndikati hamazuva emurume uyo akwana akunyanya kuda kuti kukumhura Mwari. Hapana kwachaenda achapfuurire mberi. Ya. Ndichiona achiburitsa umwe dhimoni amwe maiso. Hallelujah. Amen. Mukadzi mukuru kupisa pendi kuda kuita dhodho pamberi pano. Tikati kini isi iti power of God Muruma mura mara kuda isa ita sa Power of God Hallelujah Eish Tikati kuna hati mayangu wapana kwa achai nda murumu Mamuri akada ya mwari haiti Saka mwari Jesu Christ akati anu mura mwari Are kere wa mupe nyuno Inangu ni mupe nyuno Naka zonu za 2-3 weeks down the line Nika zonu za Fred Asungu Asungu ni wei Rep Rep Bovi ya wakanga wanyanya kumbura mwari eish hallelujah amen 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 saka advantage ina Fred chete one ndiye kuti Fred mprofita wa Satan saka Satan ndiye anotonga kwa ikoti uye ndiye akamusunga saka Satan akasunga mprofita wake saka achangoita achangonotsika tsika nyaya yake kumburitsa Vatikana Fred abuda kwa High Court ana kubuda pa judgment ya Mwari. Yes. Hey. Hallelujah. Amen. Ah, vakuru va hurumende vazvati ane mari kamurume. Anombokamwa mari. Hallelujah. Kana vaona kuti vamukama vozomuregedza kuda. Vanzi ha pashaikwa humbo. State ya zonzi kana yakubuda inozoita by summons. Saka aburitu asi wabuda kudare radiabros pa judgment ya Mwari akataurwa na Paulo kuti tose tinofanira kumira pamberi pechigaro chamwari chekutonga aubude aubude saka vana magaira akabuda dzimwe nyaya kuna mwana wabude ndakanzi vamakandiwa vakabuda imwe yemurume uyo akanga achimhanara mumotikari yake akavhara hoya profita anovhara munhu moto
akano chivu kuti murumwa but ane genuine case panokuda kuti makotsi edu nda satan saka satan anga zvaizvo nyoka huru haizvirumi vakuru vaitaura shona nyoka huru haidi haizvirumi chinonzi nyoka huru chii mbonzwa nyoka huru yaitaurwa navakuru vedu vekudhara vaitaura tsumo kuti nyoka huru haizvirumi haleluya iwe vanhu vapo vamarongori mavari kava nyoka huru haizvirumi Revelation chapter 12 verse number 9 verse ya 9 zvino shato huru zvino shato huru yakakandirwa pasi yakakandirwa pasi iyo nyoka yakare iyo nyoka yakare inonzi diabolos na satan ndo nyoka huri yainzi nevakuru haizvirume mashoko ekuti nyoka huru haizvirume akazoya kutaurwa najesu achitaura kanoita chirungu achiti a kingdom that is divided against itself will not stand saka kingdom iri against itself ndiani is the kingdom of the devil and the devil is the snake that old serpent which is called the devil and the satan any kingdom that is divided against itself will not stand at the judgment of god amen saka kingdom ya satan is denominated it will not stand ndo saka jesu akati ha acharayira vatumwa kuti vasunge masawe zvimwanda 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 vosvikandira moto masawe achasungwa zvimwanda saka chimwe chimwanda aidyiwana masawe engoti mumoto chimwe chimwanda aidyiwana masawe echishanu mumoto chimwe chimwanda aidyiwana masawe evadzidzi mumoto chimwe chimwanda efm mumoto zvakawanda zvimwanda zvakawanda zvimwanda eish haleluya amen ya takanamatiswa zvinhu zvisingazikanwa namwari for years nasatan atuma vashumiri vake second timothy chapter 4 inzwanzo teranzwa mashuwai second timothy chapter 4 ndoda chirungu chakwe hakumberi kwakavatesaronika second timothy chapter number 4 hanzi ina Paul second timothy chapter 4 yeah verse number 1 verse number 1 in the presence of god and of the christ jesus in the presence of god and of christ jesus who will judge the living and the dead who will judge the living and the dead and in view of his appearing in view of his appearing and his kingdom and his kingdom I give you this charge I give you this charge verse number 2 hallelujah I give you this charge. Yes, verse number 2. Yes. Preach the word. Preach the word. Be prepared in season. Be prepared in season. And out of season. And out of season. Correct. Correct people. Rebuke. Rebuke them. And encourage. And encourage them. With great patience. With great patience. And careful instruction. And careful instruction. Yes, verse number 3. Why? For the time will come. For the time will come. When men will not put up with sound doctrine. When men will not put up with the doctrine of Christ. That is sound doctrine. Yes. Hallelujah. Amen. Yes. Instead. Instead. To suit their own desires. To suit their own desires. They will gather around them a great number of teachers. They will gather around them a great number of teachers. To say that people will gather around them a great number of teachers. That is in the future according to Paul. Yes. And the future that was being referred to is now. Yes. Now people are gathering around them a great number of teachers. To say what their itching ears want to hear. And these teachers will say what the ears of these people are itching to hear. Saka vanoparidza zvodiwa nevanhu vakavaunganidza. Vanhu vachazvounganidzira vadzidzisi pakuchiva kwavo saka how do they gather their teachers they take clever men educated men and send them to college to train them as teachers who send them to college are the people
AFM inotorova yaisa college saiche yotorova yaisa college yotorova yaisa college vari kuzvunganidzira ma teachers anozouya kutaura zvinofadza ndene dzavo saka nauya anoti gore nenderako I professor eka kana uchirugara kwaipoita zvati watamba kunamata mwari anosimudza marombo kupapa kuruva business rako richabudirira gore ine yes so zvinofadza ndene dzavo kana vatraina mapastors avo yeah Hallelujah. Yes. Verse number four. Verse number four. They will turn their ears. They will turn their ears away from the truth. Away from the truth. And turn aside the myths. And turn aside to the myths. To the myths. Verse number five. Yeah. But you. Keep your head in all situations. Keep your head up in all situations. Endure hardship in preaching this gospel. Do the work of an evangelist. Discharge all the duties of your ministry. This is what I'm doing. Yes. Hallelujah. Amen. Amen. Yes. Yeah, no, Andrew Gita. Ndosha kwa wa Timothy. Saka Timothy anga ruvangeri. Yes. Nemiwo ndakaitwa ruvangeri. Ndiri kutaita ubasa rangu sezva ndakatumwa nashure. Saka ndichita basa rine anifanira kukuchapa. Amen. Bofana kubva shoko ramwari sezvariri. Kuti kana judgment day yasvika urege kuzova neexcuse yekupa kuna mwari. Kuti ndakanga ndisina kuzvinzwa. Eish. Saka ipapapa kubva nhasi hausina kana pembedzo. Chienda hako unoita zvaunoita zvese. Uchiziva kuti dei rika nayo svika iri hauna pauchaudza mwari kuti handa kumuzwa shoko rei nokuti warinzi nhasi amen haleluya yes warinzwa nhasi shoko ramwari riri pachena haleluya saka mwari ane chechi 1 pasi rose ane chechi 1 ndozvakanyorwa Why Mari vai ne church one? Nokuti iye Mwari wacho na i1. Izva zvino zvakaita izvi. Plan ya Mwari ndekuti there is one God and that God is one church. Saka Mwari one haiti ma church mairi. Nokuti church inotaurwa mushoko ra Mwari ichiradzwa kuti mukadzi wa Mwari. Yes. Saka Mwari hasi mhombwe. Nokuti angaita vakadzi 2 kana kuti angaita ma church 2. Amen. Mombwe ndi diabolos ndi anaita vakadzi hope yanaita machechi hope ndi satan saka machechi ese aya vakadzi va satan amen mai vacho ibhabhiloni mai vemombwe dzese nezvinonyangadza zvenyika haleluya amen amen yes mwari ane chechi 1 kumanzwa pana Matthew chapter 16 verse 18 Jesu Kristu achiti neni ndinoti kwauri ndiwe Peter pamusoro peruware uru ndichavaka kereke yangu ya ichiona yakakwana here haana kuti dzangu akati yangu ya Mabasa chapter number 9 verse 31 inoti kereke yakanga ine rugare pajudhiya rose ne Kararia ne Samaria ikasimbiswa ichifamba ichichaishe ikawedzerwa ichinyaradzwa nemweya mutsvene iri one amen saka zvinoita church yamwari kana ikawedzerwa adziwande yes inokura iri one saka i one church inotangira paJerusalem Middle East yospread across the whole globe yokwana munyika dzese ichingova chechi yakristu iri one amen saka kutenda kune vanotenda kuna kristu vari kuzimbabwe kunofanana nekuna vanotenda kuna kristu vari kuamerica kana kucanada havasiyane yes. vane same spirit verse 17 ya Colossians chapter 1 amen izva ndiri kutaurira izvi hazvizochinjiswe nekuti machechi awanda panyika God is not going to change nekuti awana panyika paine machechi akawanda Jesu haasi kuzochinja
Hey. Chapter 1 verse 17 ya Wakorosi. Ndiye anotangira zvose. Kristo ndiye anotangira zvose. Zvose zvakabatana maari. Zviri kunze zvose unofanira kunzwisisa. Vatendi. Yes. Vese vakabatana muna Kristo. Vanamati yese vakabatana muna Kristo. Ya? Yes. Ndiye musoro wemuviri. Kristo ndiye musoro wemuviri. Ndiyo kereke. Muviri ndiyo kereke. Hallelujah. Amen. Saka muviri wa Kristo ndochi? Church. Ndo church. Saka kune miviri mingani? Aya mashoko yakanaka kwazvo aramba hawa. Arambe zvako. Ephesians chapter 4 verse 4. Ephesians chapter 4 verse number 1. Okay. Pane mashoko ari pana John chapter 17. Akanyorwa na Paulo pana Ephesians chapter 4 verse 1. Verse 1. Yes. Na izvozvo ini musungwa munashe. Na izvozvo ini musungwa munashe. Ukaona Paulo handiri musungwa. Yes. Kuda kuti zvaakuenda kunoita aite zvaanofunga kana kuenda. Yes. Afana nemusungwa asungwa nehurumende yeZimbabwe akaswa kuchikurupi. Amen. Auchike chikafu chaunoda kuchikurupi. Aupeke hembe dzaunoda kuchikurupi. Yes. Aurari pamubhedha waunoda kuchikurupi. Aufunge kubezera unoda. Zvakutaitika mazuva ano hurumende yabroka vadya mari yeprisons kuti hama dzakunzi uya negumbezi rekuigira munhu wenyu kudhara kwakusingaindwa negumbezi waipiwa magumbezi ekujeri ndo aifugwa nevese asina basa kuti wasungwa uri minista une asungwa kumbare mbavha unofuga gumbezi 1 kune zveko kune zveko yes haleluya amen Amen. Amen. Saka kana uri musungwa uite zvaunoda saka Paulo musungwa waKristu Jesu. Asungirwei vhangeri. Saka kana akunoparidza hataure zvaanofunga. Ya. Yes. Ndinokumbira zvikuru kuti mufambe zvakafanira kudanwa kwamakadanwa na. Ndinokumbira zvikuru kuti mufambe zvakafanira kudanwa kwamakadanwa na. Kuda kuti vana vane kadanirwa kavakaitwa. Yes. Kavanofanira kumaintaina pakufamba kwavo kusvika Jesu adzoka. Yes. Vanofanira kuchange kana kuti deviate mumafambiro iwayo. Amen. Vakadanwa kuti vafambe mufambiro upi? Nokuzvinini pisa kwose neunyoro. Neunyoro. Nomwoyo murefu. Nemwoyo murefu. Muchiitirana mwoyo murudo. Ndo vatendi. Vanofanira kuitira mwoyo murefu murudo. Ndo vafambira vakadanirwa naKristu. Amen. Yes. Muchishingaira kuchengeta humwe humweya muchisungo chorugare. Handinyengeterera vachete. Asi naivo vanozotenda kwandiri neshoko revava. Kuti vose vave vamwe. Saka Paulo akuti humwe huya watakanyengeterwa huya chishingaira kuchengeta humwe hwemweya kuda kuti humwe hwamwari. Amen. Saka vatendi vanofanira kumaintaina oneness of the spirit. Yes. Oneness of God. Vatendi yese pasi pezo ukaona vatadza kumaintaina oneness havasi vatendi. Hei. Haleluya. Amen. Muchishingaira kuchengeta humwe hwemweya muchisungo cherugare. Kune muviri mumwe. Hanzi muviri chi? Church. Saka according to God, according to the word of God, kune machurch mangani amwari? One. Imugodheri. Vapostori veAfrica here. Iromeni katoriye. Nekuti inofanira kuita one. Saka zvatakutaura pano zvekuti kana tati church yacho iromeni katoriki, toitsvaga mushoko ramwari, ikapupurirwa shoko ramwari, totoudza vari kuangirikeni kwamugoti kwese nekusarvesheni ava ikoko kuti bvaikoko chechi iroma iroma nekuti mwari ane chechi one. Saka zvoreva kuti panyika pano panofanira kuzosara paine roman catholic the world war. Yes. Chete kana tati ndiyo yapupurirwa neshoko ramwari kana iri efm yapupurirwa ndoinofanira kusara iripo pasi pano ichinzi ndo chechi ani yamwari yamwari kana i salvation army tese tofanira kupfeka mainifomani amwari makapteni amwari makoporo amwari masajeni meja amwari mabrigedia kune muviri mumwe kuda kuti kune chechi imwe chete. Yes. Kudenga nepanyika kune chechi one. Amen. Haleluya. Amen. Yes. Nomweya mumwe kureva kuti kunofanirwa kuita one holy spirit pasi rose inofamba nechechi iri one. Saka machechi akawanda one holy spirit iri one
kuti mamwana ngane mumwe. Yes. One Holy Spirit for one church. Not one Holy Spirit for 2000 churches. Never. Saka mweya muchena ugone kuti uku kwamugoto uriko, kweFM uriko, kuzwana maso uriko, kuti wane marange uriko, kuzvidzidzo uriko, haugone kudaro. Kuzvidaro. Nekuti zvidzidzo nechwane marange I church mbiri dzakatosiyana. Yes. Saka kune mweya 1 ne church 1. Hallelujah. Amen. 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 Eish. Hanzi muviri wako ungafema mweya miri. Kutoti moshi pinda moshi kuda, moshi toko uzu. Kana mukaona sisingagona kudaro pamuviri wako, kuda kuti pachechi hazviite nekuti chechi muviri wamwari. Kune mweya mumwe chete. Eish. Sezvamakadanwawo mutariro imwe yakadanwa kwenyu. Saka mweya iyoyu ndiwo unopa vanhu semu hope. Ndauya wewanzira kuti muende kufunga kumwe. Ndoonaita kuti vanhu vaende kufunga kumwe. Yes. Kana vaugamushira iwoyu, ndoonaita kuti vaende kufunga kumwe kumwe. Votaura chinhu chimwe chete. Yes. Vova netariro imwe chete. Yes. Verse 5. Verse 5. Ishe mumwe. Ishe mumwe. Nokutenda kumwe. One faith. Pasi rino rese rinofanira kuva ne one faith. Kwete kuti kutenda kwakasiyana hata aye ukaona kutenda kwasiyana pane kumwe kuseri kwamwari kana kuti kwese hakusi kwamwari. Yes. Saka kutenda kwaJohani Marange kwakasiyana nekwaJohani Masowe. Kutenda kwacho kwese iko kuya hakusi kwamwari, kwa Marange neko kwa Masowe. Nekuti kwa Masowe vanoita mukadzi 1 nekwa Marange 200. Kutenda iko kuya zvakasiyana. Saka kwese hakusi kwamwari. Hey. Amen. Yes. Nekutenda kumwe nerubhabhatidzo rumwe pasi rino rese vatenda vanofanira kugamushira rubhabhatidzo 1 pasi rese. Hazvina basa kuti rubhabhatidzo rwaCanada mwachibhabhatidzirwa kubhuera kwamurambiri, munobhabhatidzwa same baptism. Eish. Ndochechi yaMwari zvakati. Amen. Zvino ima muno semagotaro zvekumwe kuCanada muno enda unobhabhatidzwa kwamugoti. Wenda unopapatwa kuRoma, wenda unopapatwa kuFM, zvakatosiyana baptism. Vatatiwa vanopapatwa zvakasiyana. Shoko rati nekune one baptism. Saka kana baptism dzemasangano aya dzasiyana, zvinoreva kuti masangano aya haasiwo chechi yaita Roma. Yes. One baptism. Yes. Haasi. Amen. Haasiwo. Enda zvina basa kuti vane nguva yakareba. Hazvina basa kuti vane makore mangana. Haasiwo. Aiwa, havaziwo. Havazi. Yes. Saka mugodhi havasiwo vatendi vanyorwa. Yes. Haleluya. Amen. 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 Yes. Namwari mumwe. Ah. Shoko ari kutaura kuti kuna mwari mumwe. Yes. Kuva namwari vatatu vamakaparidzirwa imi. Nemasongo, nemasongo. Iwo vakaparidzirwa namwari vatatu kwa. Yes. Vakatimbwa nhoti mwari vatatu mumwe. Itaiwo kuti tikude nokuti makatida makazo tipa Jesu mwari va tatatu mumwe. Shoko rati kuna mwari mumwe harina kuti kuna mwari vatatu mumwe. Eish. Vakoma. Saka mwari wakaparidzirwa hama yangu hasi mwari akaparidzwa naPaulo. Hey. Wakatenda zvinhu zvisingazikanwi namwari. Saka kana wakatenda zvinhu zvisingazikanwi namwari iwe hausikanwi namwari. Yes. Kana usingazikanwi namwari haugoni kugara nhaka yamwari. Saka chipfuura mberi uchinamatwa namwari vatatu haugari nhaka yamwari. Kuna mwari mumwe chete nababa vavose. Iye mwari ende baba vavose. Uri pamusoro pavose. Ari pamusoro pavose. Unobata navose. Iye anobata nevese vanotenda. Uri mukati mavose. Ari mukati mavose. Andiona zvadi. Haleluya. Amen. Saka hatina ana mwari vatatu. Deuteronomy chapter 32 mwari akamboudza vanhu vake vaIsraeri akati hakuna mumwe mwari pamwe chete neni. Kuda kuti kana ati hakuna mumwe mwari pamwe chete neni adismisa mwari baba, mwari mwanakomana, mwari mweya mutsvene onzi ndimwari one. Hakuna mumwe mwari pamwe chete naye. Isaiah anoti hakuna akanditangira pakumbwa. Yeah. Shure kwangu hakuchazouya mumwe mwari futi. Yeah. Ini iyeni
akuna mumponesi kunze kwangu. Haleluya. Amen. Bati wakatenda une mweya unorira nendimu chiprofita. Ya. Chita zviratidzo. Bati mweya uri kurira nawo. Hausi mumwe chete neuyo wakanyorwa. Vamwachi haka. Vamwachi haka. Vamwachi dzura. Ya. Hausi mweya wani uri. Hausi. Hey. Amen. Amen.